Umnandi ne? Kukura kudai kuita mbuya. Ndakagarira icho chichi madzimai. Icho chiro icho chichi. Indo. Umnandi. Saka zvinoita manje. Panguwa iyaya. Nguwa inofamba varo iyi. Yakaipa zukuru wangu. Take someone. Yes. All right. Saka vamwe munodaro muchigona kunga muchisema mbuya tete mhosva zviro zvacho izvi zvikurunga zvichindimosema izvi havageze zvazvinoitaka amai kana baba both of them you are responsible for one of you. You are responsible. Baba muri responsible kuna amai muri responsible kuna baba. Saka amai ona kuti before baba vasija kunorara vageza mudonjo wa Aaron uyu wakashonongorwa nemafuta anoera ngaugezwe. Amai poto yeuchi ngaishua musati maenda kunorara ngaishonge. Number 2, everyone can see what I'm holding. Garai minazvo mumba vana baba nana mai. Zvinokonzera kuti paya pamtiri kuita iyeye yatiri kuti blow job. Can you show them tete how you do it? How you do it? Okay, you see this in tone. You don't use your mazino. Exactly. You use your tongue and your upper lip. So your tongue should be out like this. Your lip should be like that. Okay. Hi, go in like that. In out. All right. Saka tinoitira kunema infection. Mukano munoitawo infections. Thrush. Mouth thrush. Yes, thrush. Saka you use your mouthwash before you do it and after you do it. As well kuna baba, remember tati tukuita 69. Exactly. Do me, I do you. Scratch my back. If you don't eat mine, I'm not going to eat yours. I'm not going to eat yours. Eat me, I eat you. Saka ichi chinotibatsira for hygiene anditi. Then tinozenge tichida mint kana ma cough drops. Or my hose. Anotibetsera ane kamwe kamwe kanopisa nekakustimulate kakanoita especially kumachende uko pakudonza. Exactly. Woshodza baba unoona baba tukunwe tugumbo tutsoka tunodzoka kuona kuti ukaona baba vafriza kudai inguva yavo ikodzero yekupiti kuoma. Ndogara ndichitaura kuti munhu anonga kuti the dunamis man, the god gata man, ndakuda kumama nekutunda ini kwakusamama iwe tunda zvinotundwa tidi nemusudzo ipapo nemusui ipapo. So okay, what happened zvekuti the most sensitive part pamunhurume inametete man is this upper part. Exactly. This head, this thing. Exactly. So don't bother too much going to the neck. The head. Kapurika yakanobuda nemutundo kayaka. Plain. Ukakasveta. Chai. Ukakafuridzira. Ukakada ine rurimi ukakati. You see? Handiti. You see? Zviro zvacho izvi. So okay. Ukachidzika manje uku. Kune okay, so okay, tell me. Kune vanhu vanonyara kuti pabonde vanonyara kukumbira kuti ndinoda kukuita because some other things zvinhu vanongonzwa ndiri kunatutaura kuti achaudza murume kuti ndeti ndokumbira kukuita blow job anonyara. How can we achieve? Kuti anonzwa wakaiwana kupi? Wakaiwana kupi? No. Unoziva kuti kana tiri mubedroom ka muground rebhora hamuna referee. Mumwe nemumwe anofanirwa kuziva panomuitira. Kana mai apa pachikuitira yapa udzai baba ndo parundinakira manipuza pa ndo baba panonaka isai karurimi kenyu muchiita mbichana muchiyamwa mbichana ndo panondiitira udzai baba musanyaramba. Kana muchinzwa kuti iko kuku ndo kwamuda kudyiwa munoda kudyiwa udzai baba kuti inini gist yangu iri apa. Anditi vanhu vachafa chokwadi vazinhu vasina kunakidzwa. Munoona nyaya dzebonde dzandoina musamuka unomuka wakafa usina kana kumbonakirwa even a bit kufa ndizvozvo munhu anoti akufa kutadza kufa mune kamutundo mudenga kuti isamatsawira tuita basa kuti kukombira kuti chizorora ikamwachirarai zvakanaka matizvizvipo yakamira kuti twi kunge muduri kuita mutsuri muduri kutaizvokumbira ndochoita zvokudedzwa kunzi chindai munorapira baba nekuti baba vafara neshungu ngaichirarazve nai shira uchimpenyu
as simple as that. Zvinozi musapfuura pamakuwa apo pane zvipoko zviri kusvira anhu. John ngapinde muJerusalem alive. Zvichiri nyama neropa zvichiri kana mukadzi neweti mudenga neweti mune munhu mudenga. Haisi yekungoti munogona kuti mumwe achiita uku. Uyachiita uku. Vaudzi inonzi chi? Tati zvinonzi 69. Tati inonzi 69. Kureva kuti inini kana ndakadai baba anenge vakagara nepasa. Baba ndihava nditi. Imi muri ukuku. Baba vari kunanzva ukuku. Imi kunanzva ukuku. Nekuno uku. Usabvuma kushandiswa kuti uri kunanzviswa. Taramba vanhu vanomama nguva yekunovata. Munhu ngaaite zvinhu zvake nguva yebasa asati aenda kubedroom. Kana tanguva yekubedroom vanhu vanobatwa nemusodzi nevanhu vanobatwa nedhodhi hatidiba. Nekuti uchazoita here yemasomariya kana wapedza kumama uko. Mweya wacho unenge usingachabvi naye asikana. Unenge usingachabvi. Hatizvidi izvo. Kana maenda bedroom hakuna nguva yekumama. Unomama usati waenda bedroom. Unonogeza wopedza. Wapedza mutoilet usati wageza unotanga wamama wogeza kuti kudyike because the other reason vanhu vasikadyi nyaya yetsvina hygiene inoka kuchinwa howe neufishi hwehurume neukadzi hwakasangana munhu asingagezi. Munhu kuita kurembukira. Munhukadzi anoita kurembukira. Baba nguva wabuda kuseni vangogeza iyo mudonzvo waaroni iwoyo ndo wangogezwa ndokutopfeka brief ndokutoenda kubasa. Vodzoka manhera avagezi. Unoona vodaiwo kuna mai hanzi ndiiteka. Vanenge vachitoziva kuti inonaka blowjob. Asavadi kugeza. Mbonditeka zvezve. Manga megeza nguva. Iye zvinezvi taneta nekudza vakadzi kuti vakadzi gezai. Varume vanoti kunhuhwa hapwa, kunhuhwa mukanwa, kozoti kunhuhwa machende, masoksi Osho dzinonhuhwa. Gender rinonhuhwa very well. Osho dzinonhuhwa. Gender is not easy. That thing is hard. Gezai machende. Kune vaya vandotori neproblem yekunhuhwa hosho dziya kune powder imwe yeye inoshandiswa kana feminine wacho chaiwo. Wozora hapo. Kuna nababa futi kavanoita mutema umu. Havasi vana mai chete vanoita mutema umu. Kuna nababa anokuita harugwa pakati mumakumbo. Kuita gwerevende. Okay, back to our topic. So the thing ndezvekuti pamukadzi handiti munoona beche varume amugona itoti imboro yanditi varume beche rinofanira kunge richionekwa rakadai. Can you see this is beche? Uku ndokune beans uku. But varume vazhinji vari kudhokonya uku. Plus it's not all about kudhokonya. Nanta that thing. Eat that thing. Uyo uchinoti chinhu chijiko because every vakadzi vazhinji vanosvetwa chibinzi ichi neclitoris. Varume vazhinji havazivi kuti paunosveta kana kuti paunonanzva pacho ndepapitete. Mungada kuvatsanangurira here varume ava kuti paunosveta kana kuti paunoisa rudzi ndepapi? Ayaya matinja ayaya is just a plastic cover. You know a plastic cover. Inyaya kungokava mabhuku kuita kuti mukati matinja anoita kuti pave pane warmth. But panonaka kabinzi kaya kuti uchikaseva alright ukutomboti ibinzi yamai angona haungosviki uchiruma kutonga munhu ari kuruma chibage toenda. Take your time. Tongue out. It's simple. Be gentle. Be gentle. Be gentle. Uchifamba naro bora. Hashtag be gentle. Imi munoziva mumba munongoda kuwirirana kuti mubedroom muite nyaya dzinonakidza muite rudo. Imbosiyai zvokuti baba maisepi mari yeko marisiti maisepi. Tasvika panguva yaJoni yekupinda muJerusalem imboisai pasai. Enjoy this journey. Fambai nerwendo urwu vana mai zvinyoromonyoro zvinoda kutaura neunyoro. Exactly, you know how it is. Zvinoda kutaura neunyoro. So that's the thing. Okay, so what happened is the other thing. Anzi mosha avo mai vabva nepi. She's always here. No one do actor now all the time. And I think at the end of this show, Mosha is going to pin zita no one do actor now all the time. I'm all the time.
this is the woman I always fight with. Pandichita my life, she will be in the bedroom. So today I said, today na today. Let's go kunotaura nyaya dzegoiko. Today na today. And tinotaura nyaya dzekuyamba machete. And I'm here to support you vakadzi. Ndinokutendai so much ndikutsigira kwamunoita mushati. Ina metete man. I support men and women. Yes. Thank you so much. Thank you so much. I cannot thank you enough. Saka, alright. Toti isusu. Munoti kudii kana kuti nguva yekuti murume ari kunanzviwa pakutotunda. Kungodai vatunda baba. Toita sei. Ndo patinenge tichitaura paya tete paya. Varume munoda kuti muvabetsere nemukwapura. Vaya kura kutora nyini kutoreva kutoti munhu haatorina nguva yakawanda namai pabonde saka mai kungonanzwa chishondo chiya chimusoro chiya munhu akutoridza mberi akutoita unge nguruwe zete tsva apa mai zemo rakaita kudai kuita muromo weshumba. Ndo panda ndichitaura kuti ipapo panenge pakuda zvinana mukwapura zviye zvesekuru batsirai tete vanhu vane low sperm count vanongoita 1 minute hakuna kufara kusvinu mubedroom hazvinakidze izvozvo mufunge ende musanyara vana vamai kana muchinge muine dambudziko iroro kana vana baba musanyara hazvisi kuti madhara even kana vakomana vechidiki chaivo nyaya yekunyara ndo the main core. Because vanhu vakawanda they are shy kutaura about sex. Why are you shy? Who are you shy about? Unodya uro ine kusvura. Talk about, because the reason why muri kuona vanhu vakawanda vasikunakidzwa nebonde is because they are not open to talk. Which means you will never enjoy your life. You will never enjoy your life chero mukagara. See, talk to your partner. And chinhu chinonakidza muupenyu is sex. Bonde. Happy family. Bonde. Kana une happy family enjoy your sex. Whether kana iwewe ne partner yako, whether boyfriend or girlfriend, if you are happy you enjoy it and amunyarani zvezvo kunyarani. In I advise zvangu kuti kana ukaona kuti kune varume vanokurumidza kutunda vave ende munochekwa rukanda sara zvenyu neledha kaiswiri zvokuti aiwa poneka ibatsiri poloneki kuona yakunetsa enda unosara neledha inotochengeta tsvina ende munochekwa rukanda uku munosiya rukanda uku moya neledha ndizvo zvotete. The only thing you can do is leather, because leather yakarwa ganda remboro rinonga rafanana neganda repagumbo. You take long acceleration isati yakwira. Pane pananga ndichida kubvunza sekuru tinonzwa mimwe mibvunzo yatinosangana nayo mumaplatform achiti ava vanonhuwa mukanwa kana kuti baba wakwangu vanonhuwa mukanwa kana kuti mai wakwangu vanonhuwa mukanwa. Panofambiswa sei because kuti romance inakidzi zvofanirwa kutangira kwese zvichidzika kuzasingwa. Okay, what happened zvekudai so? Kana munhu achinhuwa mukanwa, sometimes it's not mukanwa, it's coming from the stomach. Alright. Kana mudumbu muya muine magasi anonga achibuda asinomira zvakanaka anozobuda kuita. That's why muchiona kune vanhu vane endless bad breath. Anofanira kunge achitotanga kucleanwa kudhozwa even kunoona doctor. Zvimwe zvacho hazvidi vana boda. It needs a doctor. Saka zvinova zvida kuti zvida so imagine kunanzvwa bechi nemunhu anonhuwa. Because sometimes munhu iwewe pachako unogona kunga usingazvinzwi but your partner achizvinzwa but zvakaipa mufunge vana baba nana mai. Hanzi neuyo ini ndinoda kudya yakadini yakachecheudzwa rukanda ndo leather number 1. Polo neck is not good. Polo neck inochengeta tsvina inotoda baba vari smart. Polo neck anokurumidza kunyutura. Murume anokurumidza kunyutura kungodai kungonanzva jende wotanga zvekujumpstart. Wadaro futi nyange ukakirenga hazvichamuki. Hazvichamuki wokirenga sure unokirenga kukurumidza kunyutura. Because the thing is I think women are doing mostly for sex. Adonzwa dinji waenda kunodzorwa gombo. Madonzerwo acho mhosva ekudhonzwa kusara rupisa here ndo mabatira munoriita here naitete mani. Okay. Ndo mabatirwa rinoitwa here kuti munhu anoritswikinya kudai kuritswikinya zvakati zvehashtag bigendo vamwe ipo vanditi nipo zamu chairo unoshonyorwa kutanga se radio iri kuchunwa station. Kudai kunga ari kuchuna station achishonyorwa zamu kudai so kuti unga achariruma achari. Ndo paunozoita 1 week uchiti baba imbomirai. Chimbomirai. Haana feeling. Ari unonga ari kuhura. Haana feeling. Mukadzi haana feeling. Under feeling sei uchichuna zamu kuti unga uri kuchuna TV station. Who does that? Ndiye anoda kushatirwa. Makamborara nemunhu anoshata kudaro. Anyway. Kuita gavakava. Kuita mutoriro chaiwo wokushata. All right.
Okay. Saka toda kuti pane vane mubvunzo. Alright, I think we should open calls. Exactly. Akomana, tinobarana vanhu. We should open calls. Let me pin my number. Munonga mchingobvunza whoever nongangopika apika. So let me pin my number. Ndivhure speaker. Anonga ine chekubvunza ntika. Kana contribution, kana wakamborara nemunhu anoshata kuti ati ndakarara nemunhu anoshata. Vedwe munhu yaishata indidai. Ngadzidzise kubata please. Anzi mosha maindi ngauchi. Usaverenga makomenzi vasiye vakadaro haungambomapedzi. Anzi mune ukama here it's friendship. Ungazvihwisisi zvepano. Let me pin my number. Saka takupinda number for Socorishas. Tizwe kuti zviri kuzi kudii. Kuma stars naiveduwe vanhu muri kuita seiko. 278. Kandai masters tiendere mberi 5558177. Pin plus 27815558177. Ziva zvinoda mumwe wako. Usanyara because the moment yaunonyara uri kutouraya relationship yako. Ndopaunozonzwa baba paipa yavakuinda vakunoudza marwe kuti amai vekwangu vanoshata. Vanodai vakuudzwa twese twaunenge uchita. Nemi vana baba mune problem because ukaona pandinenge ndiri wrong inini handiti. Mirai connect asada connect ku Bluetooth. Mirai ndi connect ku Bluetooth asada connect. Ukaona panenge pachishaishiwa na amai handiti. Chivagadzirisa ukazona varamba kugadzirisika amen because I know kuti chokwadi chinorwadza kuudzwa but mukange maudziwa vana amai ngatigadzirise nemiwo vana baba mukange maudziwa. Hello caller. Mira, can you please call again because the speaker yangu aisupika makosi nditobva iconnecta now ndikati. Okay, speaker isachadi yapisa. Unda kuti ipise itungidzwe rega ndimbudai inoda kuti akuona inonge isati alright yaita. Saka we want to connect to the speaker so that you can call, we hear your story. Yeah, just press option yes style, then you can purchase stars and send it to us. Thank you so much. From 50 to 225. Wow. Thank you. Okay, let me pick this one. Okay. Hello? Hello? Maswera say. Maswera tempo bosha. I want to swear murukuti kwenhengo kunanzvai. Aiwa yekunanzva pamberi ungatonzwa vhoti rese richapinda. Kamuzukuru kangu kakangwarira kanoziya basa. Ndepapi vanokunakirai. Vadona we lose another caller. But because I promised this person and how do I send my stars? You just press the option panakwira foot. Thank you so much for this. Thank you so much for this. Thank you so much. And I can't the screen, but thank you so much. Thank you so much. Musafona direct call please. Musafona direct call please because this direct call is not connected. It's not connected to the speaker. Saka I won't hear you at all. Like and it's follow. Hello. Makasimberi. Tiripo magadi enyu. Thank you so much. Ndafara pamamention save live yenyu unodozorachidza. Alright, I delete. Kumboenda kutoilet kunoita kunomama. Mukunguru. Akuna mama izve naingwa yekusvirana. Saka alright pavanobva kuno mama anti munonga mapesiva munhu wedoti munenge matopedza kugeza pamanoda kutonorara munhu akuenda kutoita akudzokota kudzvanyadzva unenge watobwegana kudhara. Ndo zvandataura zviya vana baba kuti dhodhi ngariitwe munhu asati aina bedroom. Nokuti pauchazori cleaner ari kukachena. Saka munozotaura here kuti dedhini moyo wangu munozotaura here kuti moyo wangu wasviba mabva kuno mama. Ndinovaudza asi vanenge vachingoti saka nhasi ndafara pandonalaive kuti mangwana vazvionere kana vabva kubasa kuti mama akuite nguva yebonde. Handiri munoona.
Thank you so much Kola for your contribution. Thank you so much dear. Uwaudze dedi kuti anzi nasisimeki taramba munhu anoenda kunodhota nguva yekusvirana. Thank you so much. All right. Kola, hello. Taswera maswera sei? Taswera ndakara zvangu nechirongwa chenyu. Ndazonyatsonakirwa nepapa mamasaura mukati sina ganda. Aiwa ndozonakirwa munhu kusveta sina ganda. Ine ganda ndoidi ndiri kudaira checheudzwa chaizvo. Saka imi hanyu munofarira isina rukanda leather. Aiwa ndoinotonyatsodyika mumushera. All right. Aiwa tatenda ne thank you so much for your contribution. Thank you. Hello Kola. Abadona. Saka handiri mukuzvinzwira. Hari munozva. Anzi Kola wandiswaka. Hanzi vesivanyarikani vangu. Please, if you are my relative, please pass and go. Pass and go. Plus and go. Plus and you go. come back later when I'm off live. Nasi tikumboita nyaya. Tukasanyika. Kola, hello. Connecting. I think network. Kola we don't say right. Drop it. Okay. Saka aiwa kana network yako chinonoka tinobva tadropa. Musafona direct call tree, please try to use WhatsApp boss tavhura line rimshika. Hanzi tone utasenda masters. Hello. Thank you so much. I'm very sorry Nasakuna. Hello Kola. Maswera sei. Imi munofarirawo here kudya baba? Hello. Takateerera. Alright, ndida kutaura nezvangu zvangu kuti ini ndinoda kuziva nini. Muri kuchidyiwa here kana kuti muri kungoguma iri fandasi? Mukati? Ndikati muri kudyiwa here kana kuti muri kuguma muzviroto? Ndozotova padirection. Asika kana vachikutokirenga munhu. Mukati? Tikati ndezviri kubreka iyi. Network. Yes. Alright, sorry Kola, network yako. We have to drop. Hello Kola. Hello. Wakati yako Kola. Hello, hello, Mose. Tiri right, what are you saying? Kokuzotuchida kuna zvapamberi kochibuda masadza anogadziriswa nei? Masadza achibuda paipa nengo yababa here? Kumhata kokuda masadza. Kumhata kwako here kana kuti kumhata kwako nyatsotsanangura? Mama kana kuti nanzwa nababa kokuda masadza. Kwako iwewe? Because zvinoitika ndezvekuti sometimes you have to be checked for STI. Because zvekunanzvana izvi zvinoda munhu wa long trusted partner waunonyatsoziva kuti akamira sei. Iwo wacho pachako go and get scanned for STI. Vanhu munofanira kugara muchichekwa for ma STI kuclinic chaiko. Saka kana bechi ragezwa kuti rizobuda sadza instantly like that, endai munoongororwa. Otherwise mutori neinfection. Because zvinoitika ndezvekuti mukadzi akaita STI haibudi panze, inonga iri mukati. Saka you never see an STI mukadzi ichibuda but yemurume inobuda. So what happened ndezvekuti mukadzi akaita STI anogara nayo and anogona kuzospread achingoramba achienda asingazive. So ukaona hapo masadza achibuda, symptom yemasadza achibuda, endai munoongororwa, munoonekwa. All right, thank you so much Kola. Okay, thank you. My calls are kuandisa, sorry, but hello.
Maswera sei? Maswera sei? Maswera maswera sei? Nasopiteni yo inoita iyo. Kuyo yesitetnani abambotaura iyo. Makamboitwa were kana kuti matotanga kuionera pano? Ini ndiyo yangu siyoyo 6 na 9. Wonderful. Ndokungwara kawo. 6 na 9 ndiyo inofamba nokuti usamboshandiswa inofamba unotokanganwa zvese haungofa wakanyara kana kawani. Tadiwa tora mwana. Bisai mwana madho. Alright. Asi mimi wamunyari ukudza partner yenyu zvamunofarira nditi? Tikati hamunyari kudza partner yenyu zvamunofarira nditi? Handibotonyari ndotomuudza chapo inini panondiitira ndotomuudza kuti apa iyo notondiudza kuti apa ndopandinotoitawo ipapo. Alright, thank you so much Kola. Regai titore mamwe makozi. Yeah, welcome. Mosha TV allo. Zviri sei? Mati? Chinhu chisati chatombouya mukango hoti chiri kuya makutotunda. Thank you so much. Kune varume vakawanda vasingazivi kuti panonhaka kuti murume abvisega anenge abviswa sorry Kola, I have to drop you. Uri kubreaka. Hello Kola. Ite muchikanda masters kani? Ite masters anyanya kundimira pa tinogona kuzovhara. Anyanya kundimira panzvimbo 1 ite muchikanda kuti tiende mberi. Musakakanda tovhara. Network. Musafona direct call. Because the direct call is not connected to the speaker. How will I? Please, kanda my love nima likes. Thank you so much. 20 ramberi. Mukakanda kama stars 20 ramberi. No, answer. Pick up. Hello Kola. Asema nonoziva kuti chinokiswa chino ichi. Kudai. Kuti? Kola wedu network ikanetsa tinongobata dropa. Hello? Ndiri right makadi yenyu? No, muri right. Tiri right makadi? Tiri right zvedu. Thank you so much for Baba vari kumama. Kochiko naye vana baba naimi ende munozava zukuru vangu ndanga ndichivimba chokwanikana muchinoita mukungururu wedhodhi nguva yekusekisana nguva yebasa aiwa hazvisi right zvinobvisa mafeelings vana baba munombozviziva here izvozvo izvo zvinotemesa magaro musoro wakanyanya chokwadi wai kunomama nguva ipapo yonenge watopika watosvika saka munozoita sei baba vakanomama uzongofungura zvongoperera zvakadaro munozongofongora mongoita kuti vatunde chiita akungaenda
vana baba I think muri kuzvinzwa kuti nguva yebasa isi hatisi kuita malife just for joking. for fun because we are here to help one another. Handiti ngatibatsiranei tidzidze tese tive nemarelationship anoenderera mberi. Handiti saka take someone waunoziva anomama kana akuda kutunda. Munoziva ndinogara ndichitaura paipe kuti vanhu vakawanda vanofona tiri kukunzwai. Tasiyai kumamai kukisa ndave nechicreate ndiri mabatikisa ndisi ndinosema bhodzi vakatanga vanhu vazama atema kukanwa zvekuti dakata nyakata mukanwa mune makazara mazimate vakada kudya uku kunozara mazimate makatirwa dzese dzemavheji nemadora dzinenge dzatsengwa nemurume dzinenge dzirimo mukanwa kusara pabeshe paine madora nematemba. Sorry. Ndo zvatiri kutaura izvozvo zvekuti hygiene inofanirwa kungodiwa. Handiti vanhu kana mapedza kudya brush your teeth kubva munhu uri grade 1 neku grade 0 unenge uchingodzidziswa kunzi brush your teeth afternoon after every meal brush your teeth. Varume munotadza meal yakatokura iyi. It's not a small meal. Ndo yaunoda kusiya the meal brush your teeth. Zvino kana wokisa munhu itoziva kuti zvinonaka zvichibudisa mate but controla wakasaliva yayenyu kana aishumba naye mukanya naye dewa. So this is for the stars. Thank you so much for the thank you so much. That's how I thank you so much. Controla usaliva yako nayi kwete kuti unobva wanzwa kunakirwa zvokuvakanwa mese mubva mati nyakata kudai kusiya kudzasi kwako shosha kana iko chaiko kwacho kukakusiya kwakazara mate kwakati nyakata zvichareve chiro here amuna woyi ndopaunozonzwa mukadzi akuti baba imi munongarupisa munopisa pasi motonhora pamusoro nokuti munhu anenge apera nemakazi ndawahasha mufunge nababa. Lokola. Hello. Yes, hello. Finally, man is here. Maswera say baba. Taswera say. Taswera. Yeah, ndangandi nemubvunzo wanonga ndichida kubvunza. Bvunzei ni baba. Chii chinokonzera kuti munhu nekuti muchango dzekuita bonde. Ndikira. Taurai baba. Chai. Mati mukapedza kuita bonde chii chinoitika? Like you waita only one round and watotadza kuti ndinge chikonzerwa. Wobva watotadza kuita round yechi2. I think ndo baba panoitwa sei naye tetemani. Okay, what happened is kuti kazhinji zvinoitika ndezvekuti sperm count nelibido. It's not about the sperm count. It's libido. Libido is the desire to mate. Saka kana munhu aine libido shoma ngadye. Varume mazuva anaya vakudya ma-ice cream. Wakambomuona murume anodya ice cream? Murume musvinu chaiye unomuona akamira muqueue kumira kudya ice cream. Murume ngadye zondo. Irigai mupapura iri imwe mshoka yemusana maguchu. Kana mukangoti mukwapura chete havazivi kuti chii chinonzi kwapura uye unoshanda sei uye unowanikwa kupi. Zvinoitika ndezvekuti varume system dzenyu inini isusu varume tetemani hadziflash sedzevakadzi vanoenda period. Saka varume zvese every doti every chii ma energy drink haasi ekumwa anouraya mboro. Ma-ice cream murume haadyi ice cream. Ma-drugs chaiwo anouraya mburu kumwa mukuputa mutoriro. Mutoriro nebecha hazvisangani. Kana wada mutoriro nebecha uchariwana. Saka if you are doing these things, kumwa ma-energy drink ayana dragon anachi, kuputa ma-drugs, kudya ma-ice cream zvinhu zvavakadzizvo murume ngacho zvinhu. Regai ndiwedzerefuwo ipapo tetemani. On top of that handiti tete vataura zvidyiwa zvinofanirwa kunge munhu womurume asingadyi zvinokonzera kuti libido ite low. Zvimwe zvikafu zvamunodya vana baba zvimwe munogona kunge mune zvimwe zvirwere zvamuinazvo vana baba zvamusingazi, vana shuga, vana blood pressure, zvirwere zvinokonzera kuti nhengo yenyu ingoti
ikaita kamwe chete Yatoneta, yotoneta. but Saka munenge muchida zvimwe zvinhu zvinoboosta. Munoziva kuti varume kana vanhukadzi chaivo munorelax. Saka patinenge tichitaura mishonga yechibhoyi inobatsira iyaiya. Imwe kuna namifanichimuka, kuna na yatai inonzi chiyegreen yataidya tichikurei. Chindora nerichi. Inoboosta yakauya ichinzi inoboosta HIV. Moringa chaiyo. You can add it in your every meal. Ichidyiwa nevana kana nevanhu vakuru. Just once in a while. Vana moringa ivo vaya. Zvinobetsera also nekucleana body system yenyu vana baba. Sezvataurwa natete mani kuti munenge musingateveri sezvinoita madzimai. Handisi kuziva kuti madairika here baba. Mukaona panonga pachizi guchu, try to drink that guchu chero muchigara pamusika padhuze rembare mupapura muchingosukawo mifana yembudzi muchingoitawo zvinoita mwarume because unosiiwa unosvirirwa mukadzi nakaremboi anogona kunge achitonyara kukudzai but mimi ndinofara chaizvo nekusununguka kwamaita baba nekutaura. Thank you so much for coming. Kana musingazivi tete mani vanawo mukwapura nezvimwe zviro zvinoboosta vanhurume vane malo erection vane malo sperm count vanazvo zvinobatsira baba. Saka you can hala. I love you too. Ndiani kwati manje sitara kurapfura manje tichariona. Thank you so much for the stars vandikandira mastars. So this is one thing. Chikafu chaunodya zvaunokuta. Yes, makadi yenyu. Kurukurai zvenyu pamasvirori. Hello. Muripo pasextron masvirori. Taurai tinzo. Andrudo ngoti rito. Mati. Network. Drop. Sorry, kola network yako yakadzika saka just okay. Saka kana network yakadzika boss inonga yakadzika. Hello kola. Hello. Nanzi to send us some stars. Just press that option. Hello kola. Hello. Yes kola, hello. Yes, I zvamataura ndazvifarira zvekudyiwa bhinzi. Hello kola. Sorry vatereri, tinoda vatereri vari very fast pakutaura so that tikwanise kubatsira vanhu vakati wande at the same time because hatina nguva yakareba. Hello kola. Makadini. Tiripo makadiwo. Tafarira program yenyu patepa kudyiwa apa pakudyiwa kuseri ndembozvivenga but ndakazosangana neana atogona kudya. Makazwa sei? Kudyiwa kuseri. Makanakirwa. Unonyora tsamba kumusha kuti mai nababa hadzida kudai. Thank you so much. Sei varume musingafonewo muchitiudza kuti kana muchidyiwa munonzwawo sei. Munowedzerawo here mombe dzeumai kumusha kweduko. Munhu anofanirwa kungomuka akati maitindu ndiri kuenda kumusha kwenyu next week ndinobvisa mombe dzedze dzakasara. Munhu achiappreciatawo so kunakirwa. Tipei tizwe. Ndofunga patichagodyawo tichidyiwa nengani manhanga kusapira chaizvo. Saka imi hamusati mambodya nyorovita? Kumberi tete. Makaidya here? Handisati tichadya hangu tichiri kumbodyiwa. Aiwa, it's okay. Life is too short, it's guys. Okay. Enjoy yourself. Let me enjoy. Let me enjoy. Thank you so much, Kola. Thank you so much, Kola. Hello. Kola wedu network yake. Saka anikona for a recap. Thank you for the stars. Thank you so much. Thank you. Anakona chamujeni, but thank you so much. Tuna mufone. Ayi wanga so another one. Hello Kola. Ana
Brenda vitudo wanokudya. Hello Kola. Kola. Maswera say. Yakela maswera. Mapinda pamashiro. Yaipande kuti bakuta wandarume dinjanjani kana kudyiwa. Ko makaita sei pamakajiwa chii chakaita kuti musada kudyiwa futi? Ndakarumwa dinji. Sorry Kola. Sorry. Ndakarumwa dinji. Wakarumwa dinji. Hello Kola. Kola. Hello. Tiripo makadiyo. Makadi Kola. Nachida kubvunza kuti zvinoita kukisa munhu anonwa muromo katsvuku. Zvinongodhipenda nemwoyo wako kuti uda kukisa chemba here. Handikuona kana munhu achinwa mukanwa zvakangofanira kuti uri kukisa chemba. It's not good. It's not healthy. Make sure kuti muromo watanga wachena before you kiss again. Munonyanyonwa zvakadii? Futseke wako. Ndakumbira ma-private lessons. I'll give you one. Welcome. I'll give you one. Okay. Thank you. Chirongwa chini chinonakidza stereki. Thank you. Murambe makabaya. Chokunakira chokumateresis. Thank you so much. Bye Kola. And this Sister G. Futseke wako. We lose another one. Who is this one? Hello Kola. Sextron Mashiro on the line. Mabayo. Thank you so much for the stars. Nasamboona. Mukaona ndichiseka kakutonakirwa nezvamunoka muchitaura. Hello. Hello, Maswera. Taswera here. Taswera. Ndoda kuti roye kudyiwa. Kudyiwa ngona ngopenga. Kuita gomedi. Kuita. Topoza ndasika kanjerena zvesvi. Wakamutsora sikanji. Kuti uchikabuda kupenga kuti uti gotsi ravhiringika. Kuita unga uchaenda kumenda wa silent. Saka makazorora maningi manga makuda kuita med. Rani med. Manga makuda kupenga. Inini zvangu ndakapota padiki nokuda ngopota padiki diki kupenga. Hey! Aiwa Kola ndinotenda murambe makadaro. Hello. Maswera sei. Maswera sei. Dzorai volume yewireless yenyu kumashure kuita kuti tikuzwe. Ino mukaisa wireless atikuzwi. Anonga kasa volume kumashure tinomusiya. Hello Kola. Anokola Maswera sei. Hello Mosa. Ndaswera tipe tizwe dzamashirori. Welcome. Ndoka kubvunza kuti zvinoita here kuti hadioda kudyiwa iye achizoramba kuita. It's not
not fair. Tati tiri kuita inonzi 6 na 9 kana materera 50 kana ndikakudlawo ndokudlawo. Okay, one thing I would like to say is kuti Kola, an erect dick doesn't have conscience. And a man's happiest moment, it is his weakest time. Saka you should take charge. Manje usaka vakuza kuti uda kujiwa pamwe vanofunga pamwe auzvidi. Saka nguva unonga vachinakirwa iyaiya vadyisewo chako. Hanzi kuti udye chine madho. Saka ndini. Hanzi ndodya chii? Andotwadra dhodhi. Ndo zvatataura kazvo. Saka iwo ndo unonga une ushingi hwekudya dhodho. Rinenge riri pa unenge wane panyoka here kuti waungoti ukabata iwo mabura acho Ndakaita haanambofanana mufunge mabura. Hello. Hello. Hello Kola. Kola, hello. Hello. Maswera sei? Ende varume vatiza. Varume vatiza? Iyo zvinozvi varume vaenda kuma-hideout. They have hibernated. Vari kuona vari kuterrace. Sorry Kola, tiri kumbotaura. Varume vese matiza. Maona kuti vazukuru vangu vane jinja ka. Vane jinja. Varume mimi muri very weak. Vanhu vatiza. Vatiza. Anyway, let's speak the Kola. Yes, Kola. Speak to us. Aiwa, mukaisa speaker tinokusiyai, musaise speaker backstage. Maswera sei? Hello, Sextron on the line. Hello, Musa. Good. Mauya baba. Maswera sei? Could say that. I think you mama you mouth up so in I eating that. Kone makai. Anze kudi. Yekuro yekudya stonye nyama yanza yite. Ko ayiite ne makai. Vanhu mufanango wa smart zvinhu zvazongoda vanhu muri smart wangu. Ndo zvatataura baba wanu. Zodati mugezi festi zokuti nonomama uda kuvasoina hazvibudi. Aiwa, you are right baba. Saka imimi pakubata basa. Zvakachena zvinongonakidza kudyawo. Iri sei kuindustry yamasvirori muri kuigona sei, muri kuchidriver sei? Ndikati iri sei industry yamasvirori muri kugona kudriver magonyeti eluka pakati pemakumbo aya? Kudriver tinopusha. Saka imimi baba gist yamai yavanonyatsofarira ndeipi mimi kana? Yamunoona kuti ndofunga ndo inonakira ana amai. Matiti? Ndati gist yamai yavanofarira kana vasvika G-spot. Pamunoona kuti apa mukapatsvinya paka vanosvetuka. Vanosvetuka amai. Network. I think network is kunetsa. Okay, thank you so much. Hey, I'm tired though. Hello Kola. Maswera sei? Maswera sei Mosa TV. Ayuyo. Maswera sei bate Pana yogurt. Yes, panozoba. Pana uye good information. Comment section. Hanzi yogurt kunaka. Manhanga kutapira. Ewe. Zoro nengu ya baba yogurt. Zoro ya mai yogurt. Kutakambukana nacho ikuda. Takamdogwani. Okay, continue Kola. Taswera kana maswera. Inini ndida kubvunzawo because zvokudya ezansa ndingambozviita hazorutiri mukamwa mangu here handizorutirwi mukamwa. Munhu anototaura zvekuti ndakuya. Handi unozwa chito ndakuya. I'm coming. Wotozeti munhu akuburuka wosvipa wobuditsa akosvi.
What happened is kuti don't think too much. You know, try to be ukangozvitraya ukazviravira uzoduzvirega. Don't think too much, just try kungoita zvaunenge uchiita, but ukahwa zvakudii akuona kuti akuuya then wodini zvako woraichira. Aiwa tinotenda nechirongwa chenyu ndichazviedza. Aiwa, thank you so much. Masters amira panzvimbo imwe chete. Thank you so much. Unonzana. Thank you so much Star Center. Amira panzvimbo imwe chete tichazonga takuita chinova. Kana wambofona. Aiwa, kola wambofona. Hello kola. Ndo varikuisa mawayiresi kumashure. Musaise radio kumashure unozwa kuti ndizveshuva ndataura iri ndanzika manje ukadaro hatikunzwi. Maswera sei? Hanzi unomedza zvi. Hanzi unomedza? Nonga ine hawo ushiki wakagochwa anomedza. Kola hello. Hello kola. Hello makadi yenyu. Maswera. Hello? Yes, makadi yenyu. Tiripo edu baba. Taura yenyu. Aiwa, uzinoza Kudyiwa mahwani. Mahwani nei futi baba, mudi Kudyiwa here? Aiwa, Kudyiwa uko, mai kwakangwanika kundidya mabhora. Usikunonga akangwarira. Saka zvinonga zvidini zvinokui. Okay, what you are saying is is it good for you or is hazvisukuitira? Zviri kunakira here kana kuti hazvisukunakira? Unototongo uchachema nekunakira. Kustika baba, kustika. Kuita kunga marowa nebuka makafela. Makastika muri buka makafela. Buka makafela. Saka toti pamberi nekunanzvaka baba. Munhu akadzidzika unaka kunakira. Mozotenga dzingadzo ndakadzisangura ndiri kutraina. Thank you so much Kola, thank you so much. Saka Kola ari kuti iye arikunakirwa hanzi arikuita kusvetwa namachende. Saka vazukuru vangu please musazoita medha vana vamwe navo because vakafa ameno yenyu kozoti nditete mhosva apeno henyu. Saka medha for your own risk wo. Pane kadziya nekutambisa kabhiza. Musadaro baba. Mata anobva aita kudii? Anobva akakuchema. Baba ende muri kutaura zvine fashion mufunge. Zvine fashion mukati munoziva basa. Aiwa, thank you so much Kola. Hello Kola. Ngatichita dzizoro. Hello Kola. Tichikata makozi nai? All right. Yeah. Hello Maswera sei ndimi last call. Maswera sei? Maswera sei. Zviri kudini? Kola muchaita munyama star kunovhara kudai. Aiwa guys, thank you so much for coming in. Ndinokutendai vese vaita tune in paprogram yanhasi. It was really great to have you on the show. Saka moyo uya. By the way, isusu takunodini kunozorora. Kuri kutonhora. Please go and follow Sisimeki on her page. Vane page rao rinonzi Sisimeki. Ratinonga tichishare futi zvinhu zvinonakidza ikokoko. We are a team. Sisimeki. Thank you so much Master Senders. Eti Sisimeki iri. Mukangoti Sisimeki chete. Ngandipina
mukangoti sisimeki munoriona page munondiwana ndiri munovaona variko tinonga tingoriko tichingunakidzwa futiko so guys tichiita show iyo iyi ichingonga ichinakidza tichichibhuya zvinotetemani zvinotetemani vanofamba nambuya saka tinenge tiripo tichitsigirana pachirongwa icho pasextironi masvirori ipo panapa nyaya dzebonde dzinini ndikatanga kuzitaura ndinonga ndisina mai nyasha ndakutoenda thank you so much just go and say done kupe just make it done thank you so much Gladys, thank you so much. I really want to thank everyone who tune in tonight. Muvene manhero akadini akanaka. Remember vaive vanga vachichema nokuti tungoita ma 2 minutes haisi kumira zvakanaka. Tetemani is here, mukwapura is here, zvese zviripo vanamai zvinodzisa muviri zvinoita manamba 11 hatichatauri jambwa munyama vanoti yesa hatinyengwe hatiite sei ameno zvenyu vana mufandichimuka zvifumuro zviripo pano pasextroni munozviwana kuenda time ichipo rega tinozorora aiwa tangai makanda masters momhanya kunolaika kupage wasisimeki tirambe tichienderera mberi mufunge time yedu inopera onaidi 1 hour esetipower tiri panapa naedu hanzi ndasvika late shame. But anyway, tinokudai zvisingaiti mufunge hanzi matina thank you who is this one aita like ndamuona hanzi ruvimbo akanda masters thank you so much. I really want to appreciate. We can also take in casual we can also take in casual because this na style now take time take time. You see now this is skin will need treatment. This skin, our body na body waita last call ndangobata ndikaona uchifona waswera sei nyaya ndodzikawa uchaita munyama anzi tokuzera vombo anzi tokuzera anzi no masters ndotenga sei kana muchitadza kutenga masters please be kind. Hello tetsu kola shame tona mangwana thank you so much. Anzi mukuda bag tikuda bag ndiana asingadi bag mazama enda kuda bag name anzi love you guys motidzidzisa anzi inyaya yeina Derek wanonoka Derek. Thank you so much nema love nema likes anzi opened late please guys musaenda kan petronela vere mutingarara pano iridia kuri kutonhora wedu we bye. Thank you so much for the stars panganai kana tida kuti tisaenda kandai masters tikatoisa radio tikatamba tinosvetuka kudai mufunge isai masters nekumhanya kulaika page rasisimeki anzi tadzidza kana ndisingaoni malaika akawanda kwa amhanya kunolaika page rasisimeki to drop like dress maivai it's a new one I bought it recently kandai masters ndiona power musha ndiona kanda tesa power aiwa thank you so much pakungoda 100 kuti asvike pa amai aiwa tisingoita night tati if you don't buy stars please itaiwo be in kind. Even e-wallet go do, even world remit go do. Only that number you yapinwa you inotambira zvese anzi musaenda na charity mukatika kuda kuti tisaendeka rekatimbo anzi toisa seiko masters pane option yekupressa masters iripo mufunge vedu iripo ndiri kukumbirawo kuti munolaikawo page rasisimeki munolaikawo page rasisimeki. Also follow me on Instagram, it's sisimeki, and I'll follow you back. Also follow me on my YouTube channel guys. Saka anenge andifollowa ku Instagram ndikabva panapa ndikatonocheka Instagram yangu ndikaona my new followers, I'll follow back. Hanzi ndibate ndichabata